Hello guys, welcome to Belvedere Medical Center channel. Guys, nyangu ya dinayo nasi, dear medical aid. As we are approaching the festive season, zvakango naka kufara tichiziya kuti tine backup plan. Zvakango naka kuti kungorwara, uchiziya kuti zviri zvako zvese zviri covered. Nasi nyangu ya Dr. and Savelife Medical Aid. Savelife Medical Aid, ine ma plans ari affordable. Ine inonzi kwakumberi medical aid plan. Pakwa kumberi ine annual limit ye $4,000, meaning kuti ma benefits ako ese epabori you cannot exceed $4,000. Tine inonzi standard USD plan. Standard USD plan ine annual benefit ye $10,000. Also meaning kuti guys, $10,000 ndiyo ese ya winayo kuti ushandise ma benefits ako. Kune vanesenge vachida kuedera ma dependents ako. Our plans is under Taura, you can add up to 8 dependents. Then, nana baba wedu nana mai wedu wetine chida ku add from our medical 8 ish. Tine ino nzi tirito sene wakuru plan. Tirito sene wakuru ino cover wano kubawa ni 64 years. So, chukwira.